Ini ndonzi Leonard Mukoro. Ndakapinda muArnold Farm 2000 panguva yejambanja yedu. Zvanzi napresident yemotora minda tiwane nhaka yemadzibaba edu. Saka zvinhu zvanga zvatirwadza chose kuti pa 17 years munhu anozongouya kuti ndini ndatotora pano. Pese apa anga akangonyarara. Zvanga zvakutora kuti nevana vangu vandiri kubereka hapana chandiri kukwanisa kuvasira pakurarama. Hosi kana vanhu muchirarama pane nguva yaunenge une simba. Simba rinenge richidii richidzika richidzika richidzika. So izvozvo izvo tanga tatoona sekutoti utsinye hwavari kutodii hwavari kutotiitira. Saka ndiri kutongotenda order yatapuwa kukoti kuti yatisunungura nokuti zorodzawo mupfungwa zvokutoti vamwe ikoko vanga vangobatwa mabp nekuda kwekuti wangonzi siya zvaukarima izvozvo. Dai kutoti mainge muno mukana maisvika kupurazi ikoko maitoona kuti vanhu vanga vakarima zvakanaka. Saka zvanga zvakutotishungurudza zvisingatomboita kuti takutosiswa zvirimwa zvedu. So izvozvo ndinoda kuti nditende nematare ari kuramba achitimirira. Chikumbiro chandakutoisa kuti pane tsamba yatikaisa kuSADC nezuro, tidai dare reSADC rashedzwo vakuru vedu vane masimba ivavo vambogara navo pasi kuti vakwanise kuchengetedza mutemo munyika, vachiti kana matare akatonga okomplaina nezvimwe zvataurwa nematare vasingagari pamusoro pomutemo. Saka ndo zvega zvandati zazikise.